yakanaka kuchaenda wanotenga havachazoparadza nekuti wayo tinogadzirira zvinhu kwenda iyo kwakanaka tinogara nekugara tisongane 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 kune muti weupenyu tisongane tichasangana apo tinoda mabasa ndiko tinoendayo hatitapetuki hama tisongane pasi pano handipeti handimusha wedu kwetu kune musha wedu uri kumusoro kwekufara nekufara hakuchina ndimayo ngatiwambe kwenda iyo tisongane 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 kune muti weupenyu tisongane tichasangana apo tinoda mabasa ndiko tinoendayo hatichapetuki hama tisongane tinoziwa zviro zvatisingaziwi pano tinokura mukuziwa neumwaro tinofarirana tinofariranayo ngatiende iyo hama tisongane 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 kune muti weupenyu tisongane tichasangana apo tinoda mabasa ndiko tinoendayo hatichapetuki hama tisongane. Hama dzangu, muri kuyeuchidzwa nerumbo kana nemuimbi kuti kana tazofa tabva pano pasi pane kunoendwa kune muti weupenyu kumusoro kudenga kwetinogara narini narini murufaro tichifara ikoko tisongane tisongane kune muti weupenyu tisongane tichasangana apo tinoda mabasa ndiko tinoenda